Kan ndimuro inde jawani mkomboni nimkomana osho nekuti wati pamusango kana kuitika mbavamaya kana wanongedza kana kuvatara zara ira ndakwanisa kudaira ndakangonyarara semunhu ndogara ndiri one ndibva ndangonyarara saka nyaya yangu ndiya ndikasvika kuti ndizosvika kuti ndizoya kuno kundizokwira dani Hasha TV nyaya sezvadziri. Itai inini Jaichanga ini Jaichanga ndinopika pamberi pedare ramambo makope kuti ndichataura chokwadi chega pasina nhema Mwari vandibatsire touya maobeda briga ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makope pasina nhema Mwari vandibatsire haya tisapasuku mari yedare tipika wambotaura nani uchiti chii una mari yedare nhasi wangochiti unoyarira amepinda nechinange akanangwaro yekudzizoni mwana akakarwara ndifunga nditini vanhu mwana iyi akanzi inini ndinindine zvishiri zvakarova mwana ndinodira kudya mwana kana asina kudya mwana wangu ndichamudhafiyafiya ndichakutema nekuti iwe ndiwawedza mwana wangu kasvika payadhi pangu zvokuyana indira ndakwanisa kudaira ndakangonyarara semunhu ndogara ndiri one ndibva ndangonyarara saka nyaya yangu ndiya ndikasvika kuti ndizosvika kuti ndizoya kuno kundizokwira dani nekuti ndakanzi ndiri muroi ndejawanhu mukomboni nemukomana osho nemukadzi akaisa kuti ndashapisati mukadzi akabana kuuya nemabhei ndakakokota zvangu zviri pamba pangu handakuenda pamba ndakakokota ndiri pamba pangu ndichinangoyo kuti mwana wangu wairwa nezvinhu mwana netini musara kuita maya ndaikotaura ndiri pamba pangu handakuitika mbavamaya kana wanongedza kana kuvataura zara ndaikokokora zvangu ndiri pachipamba pangu asi amaya vakadzongoerekana abuda nyaya mumapurisa akaripota musechina ratori makoti yake yai vandadzonzora kuti samuel kunokuema chief ndatadza kuti vati amaya wanda vanongedza ndavaita sei matinogara mukomboni mune vanhu vakawanda umbo ndewekomboni yese ndakakona ndiri pamba pangu inini handa kuenda kupa amai avo kuti ndovati amai maita so handizive kuti ivo saidi kwavo wakandifungei kana kuti ivo wakafungei pandiri nematauriro andakaita sei andakaitawo ini ivo ndovangatoziva kuti atamisa sei makagarisana sei nokure zvakadii patogara 20 meters naiyo vakatapa pana vanhu vatoripo vakawanda vatogara inini ndogara kunge panapa pane mumwe apo nemumwe kumapeto ivo vanogarawo apo pane vamwe futi pavo zvinoti hapana zvingaitike patinaona pano vakwana kutaura vanaita nini uchakupuhwa hangu ndokuti chero tikasvikira munzvimbo ndinogara inini andi vanotaurawo kuti shuwa baba vakataura zvakati kwete kutaura namai avo kuti ndakanongedza uroi kunyimba ikoko
isusu tinoda kumbwa watiwo 20 meters kubva pane dzimba dzavo ndo kubva pauri nepavari sei vazonongedzera izveni pakati pese pazere vanhu inini ndakataurawo munharaunda yangu ndakatopomota tiri mwana wangu akaitira sondo rei nezita ravo handina kutaura zita ravo kusaka wakataura kuti udini ndaipotaurawo udini ndichitimura kuti izvi mwana kudiko zvinani aite kwandiri munhu mukuru anokwanisa kutaura anotaura kuti anhingi amainhingi anhingi maita zvakati mwana wangu handina urava kuseva vazonongedza handizive ivo kuti sei makanongedzawo akatosvika pamba pangu achirova mudhuri wangu ndiri mumba ndakarara handina kukwanisa kubuda ichi ndikazoona kuti inini ndirega ndiri ndega ndira munhu andirega naye ndikamwana kangu fomu 1 handina kukwanisa kubuda papi panze ndakarama ndakata sei ndakarara akasvika panzvimbo akati ndikutotaura inini mama akaenda kubhangeti makadzoka naandakakumbirirai iye zvichona ndakaenda kubhangeti paeaster ndikadzoka musi wamani saka pakarova mudhuri wangu ndipata kuti nyaya yekutaurwa nini dakasinosvika pamba akachova mudhuri wemba yangu achitaura nezvangu ndasingaendana kudai kana kumapurisa ndichakujata nedemo usati uninga dzacho ndishandisika panga dzacho handa kuuya kuti mhaka yeni kuti nyaya ndakakurira vese vari 2 kana kumapurisa nyaya chiripo vese vari 2 azindokubata munenyaya wafanira zvakepepo amai vari kunyepa vanonyepa nyaya iripo isazvina nyaya iwe mira unzwe mira takupa mukana wekutaura isi takupa mukana wekutaura saka isusu takutera mashure menyaya payaoneka nyaya iwo wakasvika pamba ukaona handina kusvika wakaita sei zvo zvakuramba handina kusvika mba kwako kana mukabvunda vanhu vese vanogara navo munzvimbo handiti vanopupura yanga iri ma8 dzemanheru vakabva takatoka naye iri masikati manheru manje vatachiri mamba akasvika payati saka ine mutaura chokwadi ichi handina kubuda nekuti ndega ndiri ndege nyaya iwe ukumhanyira kupi ukumhanyira kupi kwakunyanya kumhanyira kutaura kuti ukumhanyira kupi ona mwanangu taura wakadziga hako kuti renge tichikuda kutsvaga chokwadi kuti makanangana sei uroi pane witness aiwa mujinisa panotwanga usiva zvakukureshi ndakaramba ndakarara zvoti danga akasvika masikati machena ndikati komboresei daira saka haana kuzosvika masikati akasvika usiku ndatopinda mamangu ndarara ndine mwana wangu atogara ndikanakopindarara ndepakadai nepakupanga chiroemba yangu ndimba ndati mwana wangu uzoti nyaya yendikozana mamasena enazo kadai kwana kusvika chiroemba yangu zvakura kutaura apa ndakayamba kuzonasi pana ndakaenda kueast ndakadzoka saka nachitokanga bhakatokadzoka ndakakumbira basa zvazvangu kaizvo chiwo ipapo ndakakabatikana mwoyo wangu ndakaenda kumapurisa kataandakaunijatachata nedemo kana kukwava nezvekei zvote nyaya cheti kumapurisa mapurisa kabatitora chamai kuti kutoka edemo kana yamambo kunangwa uroya nakubata ichinya kubata indai kwamambo saka vana vangu vakavanza maendai kwamambo kana muchibhadhara mambo namuchiita sei ngetakuzoona zvinhu zvakamira sei uye anochinangwa chake anoumbo wake pane kwaakaenda akafamba akabata inini kuti ndini muroyi javana vake budai muno mukombo ndichitaurira machaina ekubvisei pano muine kuti muroyi saka ndakauya kunge ishozopota nyaya yangu unoichi nyaya yekutaura amai ndekunyepa kwandirini chokwadi ndeyekuti ini ndakakuvopota shuwa pamba mangu mwana wangu aichiroyo nezvinhu handina kunongedza mai kana kuenda kumba kwavo handina ndipava kundikomerawo chokwadi chiripo nderekuti kana tigara munzvimbo matinogara matinogara isusu tenda havafanira kushaya witness anowitness amai vapi kana inini zvandakataura nini mawitness yangu unoti chero munhu wamunoda kungoona kana wamunongoti iwe taura zvakataura baba anotaura zvazviri zvandakataura inini kwete kuti ndakanongedza amai handina aikunetsa nyaya yako wakazosvika aona mausiku saka usiku aona kusvikire kuba pavo iwe inyaya yekunondikiremerawo chete iwo wandi ndopa wakanangana napo kuti ndasvika usiku pamba pavo
ndoza kutaura iwo andizirame ndoza kutaura asi iwo ndakakumbora kuma 5-6 zuva risati ranyura vanhu vachiripo vamuka kuitozo usiku wakutaura mai. Saka kana wakapokota kuma 5-6 vanhu vangu vachiri kumbofamba vanga vatoripo witness witness anga anotowanika kubva kwavariyo kwandiri nani ndiri nemawitness akawandisa handisarudzi ndinongoti kana kuti chero ani anokwanisa kuzowitnessa zvandaraita inini hana kuenda kupa kwamai ava ndoyechokwadi. Handina kusvikapo. Hauna kusvika kuda imame makanga kumba nakanda mumba mami nani ndandiregana ndiri one pamba penyu inini kubva pamba penyu kuenda pane next imba pane distance yakakura nongojamba wane imba svika pamba aima Distance kubva iwe nyarara kana tichitaura kana ndiri kudaro ndiri kuti imi pamunogara pamba penyu kana iyi ndo imba yenyu naika iyi ndo imwe imba ndizvo iyi ndo imwe imba uyo ari imi muri papa mojamba imba iyi moenda apa ndo pamba penyu ndo pamba pachino saka uyu akanga ari muimba singaziva kuti mbaba akanga arimo nokuti anga ari manheru mangwana acho makuseni mune munhu wamukabvitaura naye handina kutaura nomumunhu wechando ndode kunyepa ipapa ndiri kutaura nomumunhu ndiri kuti purazi netonga chepurazi handiri kutaura nomumunhu ndakakwanisa nini kuti pandakasvikira payadhi tinokerwa imba yangu ndakazoti nyaya ndeyangu ndibva ndangobudawo ndibva ndaenda kubasa saka ndaenda kubasa ndipandakazofonera mukomana wangu kwarara ndandizvaitika kuno kusaka kuti ndoitawo sei nokuti obheti ndagara naye makore akawanda asati asvika pasaizi yase nhasi ndizvandiitira pamba pangu mwana wangu ndoita sei vese nengadza wati tu mbunzo wale kuzvina ndokudai ini munowadzana here nevamwe vanhu mukomona tinovadzana saka inini munhu uyu abva auya kubva penyu kuzopopota kureva kuti uyu munhu anofanira kunge akanzwa ndizvo kana akapopota asi kana aitaura chizevezero pamwana aiwa aitopopota kuti fapadzira komboni yese komboni yese ningota kuti nesi kana apa ndo pane uyu imuri papa ko apa parikutapa kokuno kuseri kune imwe imba iriko vanhu iva munowirirana navo here kuna kuseri kuna mbuya utano variko ndovandowirirana navo makambobvunzawo here mangwanani kuvanhu nai makandinzwirawo here mashure andikaitirwa nezuro ndakabvunza gogo ndatobva kubasa mbuya utano makazvinzwa here zvakaitika nezuro zvaitukanwa nezuro gobavanza masoko shuwa ndakayanzva nguwai kumapasti 8 ndikati akati nyaya iyi ndakainzwa ndichibva kumukuru kubasa ndakatanga kuinzwa ndichiri kurodhi kuti akumhuri kuita sei kukutukiwa akasvika pamba zvandiri kureva tengesai zvandirikuda uye atuti akatukwa kumapata imi makatukwa kumadezi makanokero pamba right ava vakama havana kunzwa kunoka kwamukaita asi kutaura manje vanofanira kunge vakana gogo utano nanepa wenyu anonopasanana naye neuyu makambovabvunzawo here vakati zvechokwadi takazvinzwa munhu achipopota nebha wangu andipasanana naye shamwari yake saka ndikwanise kumudza ndosanoirana rutu asi ambuya utano ndakubvunzai kuti uyu munaye papa munowirirana naye here mukatoongwa ndati makamubvunza here handina kumubvunza ndikuda kuti ndowirirana naye asi panguva yacho iyoyo handina kumubvunza ambuya utano ndakanovatsanangurira ndikavaudza kuti ndozvaitika gogo asi chazondibata kuti mwana azisvika pamba pangu dangati anofanira zvaanenge achiita mazusa chingotukana singana ngemunhu asina basa nazo saka pazosvika payadhi ndiri kuti inini manheru muchipopoterwa ini gogo ava vakazvinzwa here utano vangariseri kwemba yavo
mukati vakazvinzwa here mukomboni vanomuziva to anomuziva vanoziva voisi reno anga akadhakwa here asingatenguzi ndekuti angakadhakwa ndinotaura ndima ipfukwazvi anga akadhakwa zvekuti vanhu vanogona kupupurirai kuti zvishuwa akauya akapopota akadhakwa anogona kupupura kuti akakadhakwa zvishuwa akapopota akadhakwa saka mungashaya sei witness nokuti witness vanobvesa zvivana bude ndada kutsanangurirai chokwadi kuti muye pano titi ndakatukwa mukati mekombo muzere vanhu moti imi mahuna witness nazvigone amai witness dzinofanira kugedzereka iwe uri kuti hawana kutuka kai kuma 8 here kuma 5 6 handi kunze kwavo muchakachena kwachena vanhu vese imi makazotuka kwasviba kai akabvira kumafefura kusvika usiku she kusvika kuma 8 zvakanaka panhau iyi vaviri muri kunangana ndizvo ndoruti watese hauroye hauroye kweyo hauroye asi hunhu wako wakarova bembera ndizvo unorizwa ronzi bembera kumira pachivanze kutanga kuti yandakuona iwewe muroyi ndakuziva hauna wakodzichokwadi kwevana vako vari kutambudzika kurohwa nezvishiri handidika ivimo mati handiti hazvisirizvo saka zvatinoita tine vanogona kutidetsera vanokwanisa kuti muende munozvisunungura kuti muzogara zvakanaka ndichakuita kuti muende kunane kuvaprofita kana kune mudzimu kana vamunenge muchida ndokupa mupurisa wangu moenda munoonekwa ndizvo mawiro mavuma mese ini nditozvida izvozvo kuti ndinoonekwa ndinyatse kuziva kuti chokwadi ndinazvo ndizvanikuta hatina kutaura nokuti apa ndati ndiri kuda kuti ndonocheneswa muri vana vangu mukati menyika mangu saka ine handidi vana vanogara vachinongedzana vachifungirana endiyeti muchigara nesi handiti saka variko vanogona kusvikotaura kuti kana karipo kanonzi karipo kaya kana pasina hapana handiti then kana mafamba anenge asvikobatwa kuti aiwewo navo katolike ndinenge ndavakuripisa ndionenge wakonzeresa kugadzira rwendo nekutigadzadarisa izvozvi kuti tifunge nezvazvo tipinde muupenyu hwenyu mune upenyu hwenyu mumwe apa matishenza tipindewo mukati meupenyu saka tikupinda kwedu mukati meupenyu hwenyu ndiri kuti chigadzirirai kuti muzoenda kunoona vanogona kutaura nenhau idzi kana muchida tiende kuna kanyengo woga anotaura anonoziva kana tazotaura vazhinji vari kundimo vanomosvikotaura kana mune kawinako kanosvikotaurwa iwe ndakutotanga takashedza iwewe kana wakaendawo kuti wakataurawo uri mukudhakwa kudhakwa kwako yoekawadi nokuti waifanira kubuda pachena munhu zitaura kuti vamwe vanaka wafambawo pane pawanofamba wakabvuma kuzadzikisa kufunga kuone kuona kwako
ndakamba zangu wakambofamba ukaenda handina kuudza munhu ainaimudzi mwana uyu noda kuti wani mwana angorara ndati kwaukafamba wakanzi chii ndati mwana urwa nezvinhu zvani handina kuziva kuti ndine hani asi ndangopopota kuti mwana wangu ndire kudaro chiteerere iwewe wakayombobuda ukanobvunza wabvunza ukataurirwa asi nokuti kunonongedza munhu imhosva saka wakaenda kunorova bembera asi pamoyo pako kune munhu wakaenda kunoubvunza akakutaurira munhu wari kufungira asi kuti usvika umutaurire kuti iwe pari kukuremera andivazvinzi saka pandiri kuti iwewe munomudare unozodzoka unotsvaga mari yedare kugara watakaita andivazvinzi chigwida uyu anofanira kuti azoya nemari yedare avabhadhira nditi then vese vanoda kunocheneswa then vogara zvakanaka saka mupurisa tichakupaiwa muchafamba naye.